aiwe mumira hanzi ndokudai inini kana achindidaka inini ndiri kurwadziwa ndine bundu mmoja ndati hanzi ndokudai ndopacho pandikupindura kumuda inini ndomuda asi kana achindida aiyati ari kundida kunditadzira kwese kwaakandiita ini handina pandingambomutadzira kutaura kwaanoto ndinotaura murume uyu anochita ndikati anochita ndinonyeba anohura uyu murume arapa anoita vakadzi 67 mumwe achitokudzwa kuti ini ndakatopfekedzwa ringi kuno oraita mainda zvinhu handina musana musikana wake hwana ndingambopupate izvi zvane mucheche paari papapa ndabata mafoni ake ndaona mameseji akati aiwa ndida unoratidza umboku hama dzake uri kutorerei mapictures emunhu uda kupita ndine munhu wandakambokwadza here utotowe budai pasi Namana hivi akatunibara anapo mwaka bara ni alikukasa maana alidonza na mzinga kamsoro ichanga wakati sasa